Holitena kata maiki. Muri kunzika Matemwa Holiday ndime Matemwa ere palonji. Muridzi album vatomutema. Ti munowanze chokwadi mamishiti Holiday wegando wakatemwa. Kana Blink 4 mutu wakatemwa one apa. Zimbabwe. Dzoke pafoni Holiday. Saka iwe uri kuti chii kumafanzi vakutema? Boys makuwanza guka mama ndinyepereka achidza ndiri kunzwa izvezvi pachapisa ende pachawa vanhu pachisungwa vanhu pachafa vanhu Tokumamisa. Tokumamisa. iwe munopenga here nini mira Hapachisine zvekuchatomira. Taura kuti chii chichaitika. Ndazwa uchiti uchatibabisa uchamamisa nhakaite zvirezvi. Saka doti upedze nyaya yako chingoti ga nyaya yako upedza handiti. problem yamunoita kuti hamuzive manje kuti mavhidios anga zvirova kwaipai ndo panezonzuro zvaiwana ngwara iwe unochifunga kuti wakaipa uri muchaunga paipai unosingazivi kuti anochipazi vanonge vakatopa vanhu contract dzekurekeda mavhidios anga zvotorwa. I don't want to lie to you. Hamusi maakutyisa here Holiday nekuti muya mune chaunga kamuya. Asi mabhodhoro akakandwa yanga vitema ngani mabhodhoro. Mabhodhoro azouya ari 100 wangu. Musinte mune vanhu 2000. But mabhodhoro anogona kuzouya maybe 20 mabhodhoro. Which means pane vanhu 7 vanenge vachifunga kuti vakangwara. Okay, saka uri kuti chii kuvanhu 7 vacho uri kutaura? Pachamhanyiwa apa. Mese muchamhanya. Mese. Aya pachafa vanhu. Munofunga kuti munopenga. Munopenga imi. Mese. Mira ndisvike pa10. Ndichakuroverai. Mota iri kuti. Yebo. Mira ndosvika pa10. I think Holiday ndezvako izvi. Regai muone vhidhiyo racho rakatemwa Holiday uchitsagadwa nemahwe. Aiwa Zimbabwe chitungwizo. Holitena kata maiki. Regai tichiona Bring 4.